Right, nhasi ndamboenda kuMbare nditi. Nhasi ndiri kuMbare kwandirimboona zvinhu zviri kufamba sei. Saka ndatenga panapa. Ndofunga muri kuona masini akanaka awani. Wazova mutaunhu anenge akudhura ndatirega ndizvo ndiri kuMbare. So guys nditi zviri kwese kwamuri muri yeZimbabwe. Thank you so much for your unwavering support. Nhasi ndombotendera mupedza nhamo nchiona kuti zviri kuitika. Asi chekutanga usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you kuti chidi subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to share nekulike this video nekucomment nditi. Ngatite sokudaro. Aiwa, hande munozvionera nekuzvinzwira kuti zvizvine zvichiitika muno muMbare mupedza nhamo. Ino ndo mupedza nhamo new yachona nditi. Pane mupedza nhamo ombe tiri kunyowani kwachona. Aiwa, hande munozvionera. Right, nhasi tiri kuno kuMbare kwatiri kumboona kuti zvizviitika. This mupedza nhamo nditi. Mune maactivities akasiyana siyana. Mboma tatenda mungada kutiudzawo here kuti mari inoitika seiko muno. Panomo munhu anenge achitoti kuMbare hakuna iriko, kuMbare kwakadhakwa, but from the look of things zvandiri kuona mukati umu it seems kuti moto neactivity yakanyanyisa. Mbare inzvimbo inoraramira millions of people. Alright. Especially kangoti half of Harare. Alright. Vanhu vanoraramira pane Mwari. Kwete vanogara kuMbare vanoraramira kuMbare kuti munhu anouya makuseni oswera achiita madhiri during the day, apedza madhiri ake odzokera kumba manheru. Inzvimbo inenge ichitenderera mari zvakanyanyisa, hakuna mabhengi inenge ichidatidzanwa muvanhu imomo. Asi umwe nomwe anoenda ine yake. So ndiri kuona kuti imimo mune muchiita zvemabhero. Muneva munototengesera imo munomu. Ovhura bhero. Wototengesa ipapo. Vane kazhinji panapa pamatables anowanika vari panze, vari mupedza nhamo wekudhara, koita mupedza nhamo munyowani. Ese master nzvimbo yekutengesa inenge ichiwanika. As long mangowirirana newaridzi wenzvimbo vanenge vachikuchaja per-day. Vamwe vanochaja mari lese per-day. Kazhinji vanyanyodhurisi because yezvekubatsirana. Kazhinji vanogona kuti $2.50 per day or $3 per day kuti iwe unotengesa the whole day, then manheru apedza kutengesa uya wokolekta unobhadhara $3 yavo. Alright, ko goods vanhu vanenge vachirichengetera pai goods. Kune macloakrooms. Alright. Kune macloakrooms. Kuna vanhu vanotorara vakatochengeta zvinhu zveizvozvo. Kwanenge ine zvimba zvemarata zvine zvakatera zvine zviri padhuze nemaflats izvi. Ndo macloakroom yekuti vanhu kana vaswera vachitengesa anozoenda nazvo kuti ikoko. Ine macharges ekuti maybe vanogona kuti $1 per week, wiki rese uchichengeterwa wobhadhara mari $1 per week. Murunyepe. Saka mari inotsvagika kakuna. Chokwadi kune mukana wakanyanyisa kuti utsvage mari, especially ukono network yacho. Network yacho. Saka chakakosha ndio inewo wapo akutosha yakuno kuchiita sei tibati kudai because hakusike kuti unosvika vanhu vachikuziva unoita zvekudai zvione wako akufarira kuti ashawa yatibatidzane nepapa yanombokuratidzawo zvimari. Asi kuno vazhinji hawo effect kana wamunombotaura nawo kuMbare kuti tibatsire vanhu vakaita sei vakati wandei. Handini vazhinji vari kuwana kuMbare mukona mota dzese idzi zvese zvine vanhu vese ukauya kuno 5-6 unoona kwaMT kunoko. Zvichireva kuti mota dzese vanhu vadzokera kudzimba dzavo, vanhu vadzokera kudzimba dzavo. Asi kuri vati vanhu vanogara kuno kwavo. Vanhu vatongoya kutsvaga mari and then after that they are gone. After that vakutodzokera kudzimba dzavo. Activity iri kunoko yakanyanyisa. Alright, so guys, tinoda kungokurudzira umwe munhu. Pandorina umwe muyuti izvezvi ari kutomirira kuemployiwa. Ati at the end of the day imi munoita zvemabhero, moto nebhero rinototangira pa110. Yototi munhu akatobata 110, let's say abata 120 tongozotione kubhadhara table
zuva iroro necloakroom madollar per week. Munhu anokwanisa kutotanga business. Ukada kuharare zvaizvezvi masituation mamiriro akaita zvinhu ukada kumirira zvoti utsvage munhu anokuemploya munhu ese anotsvaga mari kuti iye aite mari, saka hakuna munhu anokuemploya kuti iwe uite mari, unofanira kutomhanya side kwako kuti uite mari. Vakawanda vanhu pano vari kuraramira kunoku vakasiyana vakawanda. Alright, so guys ndofunga muri kungozvinzwira. Chakakosha ndechekuti unouyawo umbotsvaga zvaungaita, kwete kungogara uri kulocation uchingomira kuti ndio kukumbira. This is not the time. This is the time yekutotanga kutsvaga. Kandori nomwe munhu anototi mari yestart ndinayo but ndichandoitei nemari. Koitawo vamwe kuti anowana mukana wekupiwa mari dzestart nevamwe vanhu. At least ukapiwa 200 wouya kunoko spina mari, nyange ukazoudza munhu akakupa mari uyewe kuti wona zvandakuita andofara kutoona kuti munhu ane brain. But vafanhu vechidiki vazhinjika vari kuti kana vakawana mari fashion mudhara kutonotenga fashion kuda kuonekera kunoda une bag kana uyai kunoku mutenderedze mari kunoku kumbare kutenderedze mari. Saitele zvekurarama zvekwadhima yangu mutauri tisaenda ndini kana kutsvaga basa hauna kwaunowana mari unofa uchadhima yangu salefe kushuwira. Ngatinoku nekamari kainako nonga tunhu ukaendawo kotengesa nemari yaunenge watengesa nayo uya kunokohoto nekamari kari pasi uende wotengesa nekamari kari pamusoro uchitorarama. Kuita zvaurikukwanisa kutoona kuti halife yangu irita sei irikutochinja, handichazibhedheni kuwana, handicharambi ndichizembera. Imi makatanga sei? Makatanga zvakatongoputika here? Zvakudakidza izvezvi papakaipa kuti wane zvaindi so ukwanise kutokwanisa kuita madhiri nekudaidai. Pane machallenges akawanda, unosangana vanhu vakawanda vanokufaita, machallenges akawanda anokufaita, but kana uri munhu ane chido chekwaari kuenda unofanira kuramba wakaita sei wakapusha. Pamwe pacho unotombodonha zvotonoti hapana apa zvadhapa, but nepamusaka pechinhu chauri kuda kuti inini ndine chinangwa chandoda kuti ndiachieve kumberi ndo chinoramba iita sei zvingochipresera. Mwari harisidenzi izvi zvinototanga todini kuflowa. Hatinomboamba tichiziva chinhu, hatina kuya kunoku kuti tiine chinhu tese takazovanira gupi kunokumbaa. Saka guys ndofunga muri kungozvinzwira. Aiwa muka kaZimbabwe tinge tinoshanda nditi find something to do. Haungamboshayiwo chako chekuita. Vanhu vese vanenge vachifamba ava vanenge vane zvavari kutotsvaga. Iva umwe wevanhu vane something chiri kutsvagwa nevanhu, then you make money. Aiwa ndozvatati kuratidzei zviri kuitika kumupedza nhamo munzvimbo yeMbare. From Uncle Sain, the only Zimbabwean uncle and scientific crew for now, it's much love and God bless.